hazvina kumira zvakanaka panguva ino yemabarracks. Kunokuona kwanzi the recent handover takeover yaitika kumabarracks yamuri kuona in the pictures zvinyazobuda pachena kuti the situation haina kumira zvakanaka. This situation it transpired again last year towards 31st March paionekwa kunzi pane mademonstrations anga akaplaniwa nana Comrade Bombshell Geza zvakaita kuti zviise fiye aiwa muthe leadership. Right now ndo zvakuitika again. Saka pena masviko kudanyika vachinzi a routine military reshuffle has been seen. Brigadier General Ernest Sham take command of 1 infantry brigade in Bulawayo. Don't subscribe or like on the bell icon. This situation is very very volatile. Panguva ino kuchionekwa kunzi zvigananda, panguva ino zviri kutya. Tiri kuona kuti mahandover takeovers ari kuitika panguva ino nemareshuffles ari kuitika, mareshuffles of command zvinozobuda pachena kuti they are now being exposed. Vakutya kuti their plans might flop noda kwokuti everyone is now in light. People vakunyasa kuziva kuti aiwa these developments ari kuitika ari kungoseva a selective few, and panguva ino magenerals vakunyasa kujamuka havachazokuifarira this speed. Panguva ino tinopinda tiona kuti aiwa munhu wamunobuda nyika muchinzi speaking during the handover takeover ceremony at Kumalo Barracks, Brigadier General Shamu said he was humbled and honored by the appointment, describing it as a reflection of the trust and confidence placed in him by the army leadership. Developments ari kubuda panguva ino tiona kuti aiwa they are now positioning people they trust. They know kuti aiwa these people if they occupy top positions are critical akadai they might stop or avoid the fallout. But panguva inoi vanhu vakuziva chokwadi, and panguva inoi there is also resistance from within those structures, within those generals. People they are resisting. We have saw that document which was filed nema-retired generals. Zvinozobuda pachena kuti vanhu havazi kufarira ma-amendments. Pina comment section medu zvafungura imo today pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, cheta on the bell icon.